rangu ndinonzi Leo Jakarta Erics. Aiwa, tinotenda nerutsigiro rwamunotipa kuti tive patiri nhasi ndimi. Asi pane zvichemo zvamunozotipawo muchitiudza kuti isusu tine muono wakadai, tine muono wakadai. Ko chakati chakagumira panzira, ko chakati chiri kuya rini. Tinotodawo kukupai kugara muchinakirwa, tisakusiyei mune nyota. Asi izvi tinozvigona chete tikabatsirana. Satauya nenyaya inonzi sponsor a series $2 campaign. Iyi ichaita kuti zvese zvichemo zvenyu zvese tizvisadzikise. Saka tinokumbira kuti mutisapote vari diaspora, vari muZimbabwe, vari kupi. Information ichanyorwa pascreen. Motibatsira kuti zvinhu zviite. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Zoitwa, mwanangu ichizoendwa. Choita, jese isu totenda. Kuti tapepuka, tichifema. Mweya wacho waipa, wakuzarira. Watenderera, mweya wamomotera. Alright, girls. So, mogadzira tendo tonango ku hospital land. Kuchi chakaitika kwavari naiti. Doctor achari kuti anzi minor stroke here, saka vachingori mu hospital imomo. Please musazokanganwa bag ramama wenyu randasiya pambedha avandi. But did it attend? Nyaya Shamiso yaufa. Because inini I think ndakaita kuti gogo vaite stroke. Lois. Wadiwa mumira kutaura nyaya yaShamiso. Timbotanga tambopedza nyaya yeurwere hwakoko. Handii nyaya yaShamiso yakaripotwa police. Aiwe Lois unongotaurisa iwewe. Usikunoti unesari under pressure panapa. Nongwezira dead stress iwewe. Kutaurisa kupi kwangu ndoita nyasha. Iwo usikuziva kuti Shamiso could be in danger. Iwo pa internet unonyatsoziva kuti zvinonzi 48 hours dzekutanga ndodziri critical kuwana someone after that. Munhu anoshaikwa tichiita zvemafanisi panapa. Aiwa. Iwe unongotaurisa iwewe. Handi tinoona gogo. Ndiudzai mwana kuti munhu anoshaikwa tikazomuwana asisiko. Ukaramba uchitaurisa kudaroka chaya kuzopesa ndakuru. No. Aiwa unotaurisa uyu. Musakanyofungisisa nezvinhu izvi mwana, hapana chisingapere mwana. Ede zvimaakungofunga nyaya yedhiyo tosvika kupi kana makadai? Munoti ingori nyaya yedhi chete rena yanzvadzi. Ko mwana wevaridzi uyu. Ko mwana wevaridzi wandisiri kuziva kuti ari kupi. Muchaona mazuva chete mapurisa achatouya pano achindisunga inini undita suspect. Chita suspect iyi? Kwandi mwana yakashaikira mumaoko mangu here naibhuti. Plus inini mawira akaita panapa hangu ina ndakumafarira ndakumbomugamuchira ini. Ndakaita zvokumbonyikidzwa chaiko. But inini tete inini pachizvangu inini handifunga kuti nyaya ingasvike ikoko, nekuti even vabereki vacho vemusikana vari kutoziva kuti imi hamuna ruoko munyaya iyi. Amen. Ko kumusha makazodi? Makazofona? Kumusha ndakafonera ana baba muniri. Vakati tisvike ikoko wanzi mwaka uri kufamba. Saka Simon makamudza? Nyaya dzangu naSimon munodzisiya wani. Takapedzera kutaura naye 2 years ago parufu rwatiteronika. Ndimi munotaura naye kandi mukatotudza. Ndotaura naye kupi Simon? Ndakapedzera kumuona parufu rwemukadzi wake mukuru wemaipaida. Ndogotaura naye nepapi? Naiye mukadzi wake asingationawo sevanhu isu. Tete, hanzvadzi yenyu yakabata iye. Iye nekamukadzi kake kakaonda kekuoma mwoyo. Kane mwoyo wakaoma tete. Kurumba kwake tete ndokuri kutisimudzira mhepo dzese idzi. Zvino makuda kuti ndonosuma. Hatikwanisi kugara naye pasi tichitaura naye we. Asi kana ibhuti matara yanongoda tiri pamwe chete semhuri. Takutotaurira kana baba vacho kuti vamupe zuva tosangana kumatara ikoko kumusha. Dai zvangoitwa zvinokurumidza bhuti. Tarisai muone matambudziko ari kundiwira inini. Tete, ndinovaudza nhasi chaiye kuti vataure naye tosangana kumusha. Sure.
Anyway, Daniel, how do you plan about going to work today? I mean, how do you plan about babysitting your fugitive in there? Mama was now more. Beth, I thought I told you. Kuti nigga, I'm only trying to help this kid. I have a plan, okay? We have a plan. So what's your plan this morning? How is she going to eat, bath, or even shit in this house? Mama was now moving around. Beth, you're supposed to be helping me, not working against me. Do you see this life being healthy? What's not health? Can you not see with mom and dad are so obsessed with money and power that our beyond that, even us giving an opportunity? You know that's not true, right? Alright. What was their choice when Spider wanted out? When she said she was tired of this lifestyle? Right, Po. Mama did. Now that's too much. What are you saying? I'm saying, think, Lucis, think. We're born in a house full of chaos. Yes, money we have. But are we happy? Are you happy? As for me, in Nang, I'm not happy. And I'm tired of being heartless. You see, this Chishamiso girl, she has a very sad story. Imagine Grambona Maiva Kuberega, Jesena Baba. So you believe what she's saying? Eh? I really want to give you the benefit of doubt. Can I pao? Then yeah, she's good. In one of these days, I want to have a family. So, and do you know Chishamiso, she's a victim of one of our organizations. What? Sex part. Look at Numbuga. Apatona getting my destiny killers again. At 16. 16, Beth. Yeah, this is too much information. What feel like guilty? In can feel guilty panzanya yaki. And can feel like guilty soga. It's normal. That's normal. Because you can ask level moms namdaraga. Atuma one. Because that's a point of no return. So what's the plan? A plan is repok up. Jokti yoga, udun batira, kuchengita Vashamiso mom. Pasna no mona. Check a plan yangu, we go to next and it. Atuna mnyingerira, kana apora pepega, kuti aende kumba kwao, tunomsia kumba kwao. Imba hiyo umbesha. Ngo chago batira uti mchengete pasna no mona. It's fine, but we need to send you as soon as possible because I don't want to be in trouble because of your drama. Deal. Thanks, sis. Thank you so much. Knock, knock, knock. Kelly, Kelly. Ndiri kuno. Ndiri kuya nditopedza gesi. Chimama. Remki. Kokuzogeza kwadziya kudai asoita client. Mama, ndakakudza wani kuti ndachita zvema clients, ndachita zvema hookups. Hakuna client tu. Iwewe chai. Ukuseka zvenyu. Ini ndakutoda kusetla. Ngagore rinotichaonerera. But you girls you give me a purpose to live my life. Ka vibe kamgori nako so kanondiita mushe. Kim, ingoti mari yeduka ndio inokuitira great. Chete. But mimi girls ndiyepitacha mune muchitiitira mimi. Kotadii futi. Chi? Kwaitike? Kumwaoko tainika. Ati hafu kuenda kumusha kwake kubohera. Kim watanga. Hauna ndikuoma manje makuwe wewe umaona. Ndikudzoka. Kinika. Kimu makuwa una wewe. He. Unenge wadzidzwa kupi? Todzifambira kazi ndokubasa kwedu. Mrs. Mary, do you prefer to be addressed as Mrs. Mary or Sylvia Mary? Sylvia is good. Thank you, Sylvia. First things first. Who is Sylvia Mary and what motivates her? Sylvia is a vibrant young woman, a mother, a wife, who came from a very humble, the word is very poor background, and worked my way up in this life to where I am today. As a family person, you speak of mother, wife.
what is the motivation behind you wanting to be into the governor's office? This office is something that I've thought about for a very long time. You see, as a mother, I feel there is a lot that I can change and improve for other mothers out there who are not being heard. You know, from the burdens of looking after a family and then having to hustle through life to make ends meet. As a wife, I feel this office will enable me to hear the voices of those other women who are under suppression, gender-based violence, etc. I value family because I see it as a driver to making any society strong. And a healthy home, a healthier nation. Right. When you speak of gender-based violence against women, are you talking from experience? Unfortunately, not in my own experience. But I've heard and helped other women at work, at church, even in my neighborhood. And abuse that affects women comes in so many different forms. There is financial abuse for those women who are staying at home, verbal abuse, emotional abuse, before we even talk of physical abuse. So these are some of the issues that are very close to my heart. And as a woman, I take these issues very, very personal. Oh, that's good. Sylvia, ndinoona chido kwairo neshungu dzekuti governor's office inge ichishanda. Not knowing kuti vamari vanokupai rutsigiro rwakadii. Oh, Mr. Marie is my biggest supporter. Wow. My cheerleader. Beautiful. Oh, he's the pillar to all this. He is very, very supportive. Without him, I don't know if I could do this. Ndakatoenda ndikanotora mubhedha wake nestovhi yake ndikamuchengetera kuti anozozvitora paanodzoka. Kutaura kuno kwato halfway kuenda kumusha. Haiwe Kimo, nyaya dzakwazi kumeka sense. Chaini agoshedza iwewe asinodedza inini kana geti. Chaini chaichaiye. Handi mune muchimutoita pamadhirere munoti anenge asingakuone zvinhu. Asi chakazobvondoka. Pakaitika dzakawanda kapa kuita obsession chaiyo. Handakambotanga arwa narendo rake. Ene zvawada kuziva nezvemimba yainayo. Mimba? Iwe kwechi chakandichamba sei kwechocho? Kwani mune muchinyepera ushamwari. Naiwe, saka kundodzwa kuti nyaya yemimba ndoyaita kuti Taina aite zvokutiza. Why? Zvana wai zvomuzobvunzana paanodzoka. Handinoziva kuti nangu handineni nyaya dzevanhu handina makuwa ende unozviziva iwewe. Iwewe shaya makuwa. Waiwaya waita iguwa shoma. Kukuudza kuti shamwari yako haisisiku. Usazonoitsvage iguwa hereroro. Kana kuti ingori true information chete. Guwa ndora wakutoita iwewe rekutondibvunza kuti why. Ko mazuva anaya hamusi kutora maorder mabhoka. Okay. Maorder ndoro every day here. Nchauya kwakwako. Asi iwe wakatozoshingirira kuramba kutsuka. Kusara uri one wega mutema muchiraundi. Kim chienda unodzoka ndimbofunga nezatainizi. Kana iwe watsvuka ka indozotsvukawo. Utengesa zvizvo usingambosembula sei. Hai ndozotsuka kana watsvukawo. Mudikani, ndati ndoenda kukudongorera. Ndapfuura nekumusika ndikakushayaka. Zvese zviri right here mudikani. Waitako mudikani. Masana handisi kumusika, ndiri panopamba. Kuindava zvese zvakanakazvo. Shamwari ka, ini zvina zvinaundimirira musha. Kana kuti ndifunge kuti ndiite sei, ndangokumbirawo maprayers ako. Ndibatsirawo nekunamata. Edha akasungwa. Kuindava nzii futi. Nyaya yacho yakakurisa. Kana kuti ndikutsanangurire. Kana pekutangira chaipo handina. Zvinofema chaiko ndikuitira kufemera padenga chaipo chaiko. Aiwa ndokunzwisisa mudikani. Say no more. Katinyengeterei Mwari anotitira zvakanaka. Vakanaka muzita raJesu. Tendai Mwari wamasimba ose nokuti makanaka. Here you go. I have something to eat. Thank you. I don't know what lies you told my brother that you managed to convince him to bring you back here. But as you can see, this place is not safe for you.
especially you in that condition. andinambomunyepera ndakatomudza chokwadi changu chese. So tell me, you fall pregnant per sex part, and then you were sent packing. Kumbakwa wakasiwa, you ran away, hit by my brother's car. You are here pregnant. The next thing, miscarriage. Oh, come on! Why am I even narrating this back to you? You know your script. What's your business here? My business? Yes, as in who sent you? And you want us to believe that you're only 16? I mean, who do you work for? I don't work for anyone. Really? Let me tell you something about this family. We don't do well with liars. Especially secret agencies. They are our worst enemies. So if by any chance I find out that you're lying to my brother about who you are and where you are coming from, it will not end well with you. I think I'm ready to go kwedu. I thought you said you don't have a home to go back to. I mean kuti havasi kundida ikoko but ndikanokumbira vanonditora because handina kwekuenda. Isn't that a good idea? See, a little truth goes a long way. Now Daniel is coming back now. We need to work kuti tokubudisa panapa sei. I don't want to alarm my mother in there. Naswera sebata nato. Naswera bo. Naimaita nato. Makapa tiny notice. Notice ndandisati ba. Ini nditori as shocked as you are. Andangobuda tese tisipo. Time idzozi dzandakufonera ika ndibva basa. Ndopandawana pamba pasina munhu. Pakashama. Ha, sunoiterezo zokubuda nangobuda unge ari kutandaniswa. Sandizvere zvamaidai. Anditi ndimakati ndimpe notice. Ndakadaro rini? Ndakati umpe notice nini? Imi, why are you being so concerned all of a sudden? Iwe unozoona here zviri normal kuti munhu anongobuda mabudiri aya. Akataura here kwaenda? Imi, kwakanaka here. Chii chaizvo nataini? Makundibvunza mibvunzo yese iyi. Imi mamusiri makamurwisana naye mukamurowa. Ipapa mwatotiza kupondwa. Iwe hausoona pekutondishaudhira iwewo? Imi kana musina zvekutaura murume mukuru, fambai. Mubve munhu anoita madouble standard ndombozvida here. 1 minute amude pano anoshatisa pamba. The next makutanga kutsvaga kwari. Come to think of it, makundipa kuti ndifunge kuti there was something fish going on between you two. Something fish like what? Aita nacho. Munhu achete consent here nemunhu angatyarawo pamba pake. Ko kana akadenhana asine some dangerous people kwawaifadayo wachiswera wari kuma-outing kwawoko. Saka how does that concern you? I'm just getting to see that you are very dull. What if those dangerous people come here? Wakatanga kunetsana nesu. Todi. Ndo zvamunogona kufunga chete murume mukuru. Zvakaoma zvo. Kwamarara seko nebonyasha. Namuka mamuka sei? Ndamuka. Ko geta asati apedzana nasi. Vakutopedza regai ndivashedzi. Ayo, mira ipapo iwo ndiyo ndini. Alright. Marara mushe kumba uko? Mama. But mama ematombotsura mwana wenyu. Kwaita sei? Mama zvenyu. Loisa asakanamboteerera kumba uko. Anenge achingostressa dedi. Ichi chisanga achibva kuvatongosa nenhau yaShamiso. Akatobva kutoudza Rafu musune papa. Asi Lois naye mwanangu chii? I know Tessa hatisi kufara nenyaya yaShamiso iyi. Ende hapana akamutadzira Shamiso. Zvakaitika paya ndo zvinoitwa munhu wese, musikana wese anenge aita zvekumitiswa. Ende zvese zvaakuitika izva is beyond our control. But kuzoblema daddy manje unenge waromwe ipapo. Handitya? Ndazvinzwa. Saka unofanira kuzoti sorry kuna daddy, handiti? Alright. Ande. Yeah. Svikai. Makadii zvenyu? It's
Tipedi makadiwa. ndo panogara gogo shamba iri pana. Hongo ndipo kwakanaka. Ya kwakanakako. Ndinoitwa Titus Chipanga. Then mukoma wangu anonzi Philip Chipanga. Tabva kwaMutsindo naye. Ndofunga musati mambotoona panapa. Saka tantauyaone shoko kuna Shamiso. Shoko kuna Shamiso. Hongu baba. Tiri hama dzaShamiso. Okay. Tiri hama dzababa vake. Asi tatauyawo neshoko rorufu. Nokuti mukoma wadu akashaika 3 months ago. Asi vakasiya will muzita raShamiso. Yeah. Mkoma Felix na mkoma Philip. No. It's Titus and Philip. Okay. Yeah. Mkoma Titus na mkoma Philip. Okay. Ngatipinde hedu mkati. Thank you. Saka iwo amanyasha zvotoita apa kapa. Iwo utomhanya kuchipatara nevasikana. Alright. Handiti? Alright. Mukasvika vachinzi vadischargwa. Mondifonera. Handiti? Nokutumira imota. Alright. Pari zvino ini nega ndimboona vaenza. Ndizvo regai timhanye. Alright, nyasha. Bye bye. Alright. Ende vasikana. Right. Sezvo tambotaura tiri panze. Isi tiri vanun'una vaJason. Vanhu vababa vaShamiso. Okay. Mukoma wakashaika 3 months ago. Isu takazongoziva zvaShamiso muwiri iyi. Saka semhuri takagara pasi tikati aiwa regai tisvike tionesane naShamiso wacho maererano nezvakasiyiwa nababa vake. Asi ivo baba vaShamiso vacho vakambofa nei? Chii chakaitika? Mukoma vakaita tsaona vachibva kupurasi kwavo. Isu tanga tisina kana tarisiro kana gadziriro yekuti vangaparara nenzira iwe. Nematambudziko akavarume. Vakaonekwa. Iye musikana aripo. Shamiso haapo pari zvino. Asi tanga tichitoti taringatosumuka kuti tanga tamutuma kuningirike nokumusha uko. Tamutuma kumusha kuti amboendesa makrosari kuna Muchembere. Asi kuswera mangwana anouya zvake Shamiso. Anenge ava pano. Mkuru. Ini zvekuswera mangwana ndione zvichiite. Nokuti tine mamwe maplans atinawo kumba. Saka dai zvaibvira aigona kutiteera. But maonero andakuita manje unokwanisa kumuperekedza nokuti ndiri kuona mwana achiri mudiki. Kana zviri izvozvo zvazvo hapana chakaita sei? Hapana chakaipa. Tinomuperekedza, tinouya naye. Kutisira address tinouya. Ndingafunzewo. Quiet. Muwiri munei? Muwiri mune zvombe. Mune imba yekuGlenview. Then tine purazi rekumarondera. Zvakare. Alright, aiwa pakanaka. Aiwa, imi varumeka, imi maita basa zvikurusa. Tinotenda. Asi pane imwe nyaya zvakare. Nyaya yechiredzwa chambuya vake. Saka kana muchikwanisa muuya nawo vozonongedzerwa mombe yavo. Kana pane umwe uripwa unoda kuripwa tinobva taripa ikoko. Ndiko zvakare kunenge kune dare racho. Amai vanouya. Aiwa. Vanouya. Chatiti svitse shoko kwavari. Tinozongoti vauye. Okay, kana zvadai mukuru. Andione chatinogarira panapa. Isi toenda zvedu.
aiwa tinotenda varume tinotenda maita basa zvikurusa asi musati maenda ndanga chingokumbirawo kuti musiye mangonditirawo screenshot yewiwi aiwa musanetseka zvinhu iyoyo itori fotokopiwa zvose zvamunoda munozviwana imo kunyange neadress zvose munozviwana zvirimo imo aiwa kana zvakadaro zvakadaka aiwa hatitenda aiwa aiwa musara zvakanaka aiwa pakanaka aiwa ndizvozvo maona tichibuda azvacho mwari uyu ka No thanks. Yeah, I called you here because of the guy Eddie Mangena. He's being detained at Norton Police Station and his case is against drug trafficking. Have you spoken to him yet? No, that's why I called you here. This is a very delicate matter to me and I cannot be seen anywhere near that cell. There are informants everywhere. Okay, sure. I'm on it. But anything else I need to know? No, I'll update you if anything comes up, but for now, I need details and names of everyone involved. Sure thing. Yeah. I'm on it. Cool. Yeah, I ain't like you, baby. I ain't like getting used with this stuff, yeah. Oh, fight for me, baby. Don't give up and stick a look on your face, yeah. These demons come and go. On a mission, want reflections on my soul. These demons come and go. On a mission, want reflections on my soul. Don't act like you don't know. They got you standing, wanna leave you on the floor. Yeah! Wow, did you hear that? Did you hear that? Yeah. Did you feel it? Did you feel it? That's some great music. That's dope. Yo! Yeah, feeling it. Well done, Man. Yeah. Thank you, boss. Thank you, boss. Are you the man, Thank you, bro. And boss, did you bring me that nice, good stuff for me? No, Rivu. What do you mean? Munomuga. I tell you, guys. None of that good stuff in here. Not What? anymore. What are you saying? I'm sorry, I don't understand. What? What? Yeah. I don't understand. What are you saying? Exactly what I said, guys. Munomu, atete zozo. And if I see you putting that stuff in here, you are gone. Waenda. Dara, kasi magari wane ready. Kasi pageto pa areas pangu donya yani tsaka yo. Of which you check this place out, man. No one can ever suspect anything. Are you deaf? And who would be deaf in this room? Thank you for coming, bossman. Respect. We're having an election, bossman. Apparently some good news and not so good news at all. Rivo, what are you doing? The good stuff. What's up with that? Boss was just telling us we can't be using in here anymore. Ever. Really? Since when has that ever been a thing here? And how does he expect you to be creative in that mood? Thank you, boss. You're choking me. Don't worry. I've got the good stuff in my office. And I'll give you soon. Thanks, bossman. Can I see you in my office? Woohoo! So, big, clean boss. You've now taken things so literally that the moment you got a small window, you were already up in arms, trying to drop the business. I thought this was a clear move, Dad.
Do you want us to ruin Mom's campaign? Here we have stars that are prone to publicity at any time. Oh, don't try to be clever, boy. Your own mother told me about the discussion that you had with her the other day. Where did she telling her about wanting out? What did you mean when you said you want out? Oh, she told you? Well, of course she told me. And I couldn't agree with her more. You were born into this business, son. In fact, you were born because of this business. Look at us. We've managed to build an empire that a lot of families in this city are living on right now. I'm not disputing that, Dad. All I'm saying is some of our practices are not healthy for the society. Oh, shut up, Maniwe. Huh? When did you start caring about society? If I pull the plug on all the luxuries you are having in this life, will you still be saying all that nonsense? Look, if it's that girl who's pushing you to go blind on reality, then you will not marry that girl. And instead of bringing her into the family business, you are right here busy trying to walk away. Dad, my girlfriend has nothing to do with this. Well, she better not. Otherwise, you'll be like your sister, who's now languishing in poverty in some God knows where place. And if you want to join her, then go ahead and join her. Ko, you are cleaning. Sisi Varipi? Well, I'm just tidying up. She's somewhere in this house. Sweetheart, you see the reason we work so hard for this money is so that you don't have to lift a finger in this life. Life should just be easy peasy for you. Mom, you know, sometimes I wonder how your childhood was like, because this is hard work for you. You know my childhood. Ndogara ndichikuudza wani kuti ndakakura sei. You see, when you are born poor, born in real poverty, you will understand what it means to be rich. But you and your brother, we gave birth to you, Tane Marika. So this kind of language might not resonate well with you. But we know a lot of poor people, and most of our deals are very poor. Oh, poor girl. Poor people. Seeing those people and engaging with those people does not give you quite the experience you ought to have to understand poverty. No. No. So you mean we don't even know what it looks like? No, far from it. But you know what? I like the fact that you and your brother, you work very hard. Look at what we've achieved as a family. No one can touch us now. And Beth, tell me that you do not agree with your brother's crazy thoughts these days. Well, Mom, I think he's also looking at settling down. Settling down? With who? That Lulu girlfriend of his? I don't see it. Never. Well, they've been dating for 4 years, and to me, I think they are now solid. Kasi pane zvamuri kurangana pamba panapa that me and your father is not aware of. Well, listen. Whatever you two are planning, it better not involve the business. In fact, it better not affect the business. And I'll have you know that not even the two of you comes before the money. Business comes first. Okay? Yeah, that's very clear. Mama, I thank God that it was just a mild stroke. Askanaka, makunza say, Danan, just a little pain beside the but I'm getting better. Sure. Saka regeka ndiende ndokurarise pasi muzorore zvenyu. Ayo, hakana. Again bofurwa nemipo ndiri muno.
mama ndandatooshaya kuti ndoita sei pano. Ndandakunetsekana kumashura akaitika pano. Keti chimomirira kuremedza mai nenyaya idzodzo handizi zvoti amai vapore sha. Inyaya iko mama hazvina basa, hapana kana nyaya apa. Mukoma baba Nyasha vari right. Nyaya isina kana basa ndichazokudzai. Inogoshaya basa seko nyaya yacho iwo wati mashura naiwe. Kojoi. Kuya pano achipopota amai kupopotera nyaya yadhiti jo. Anyway, ndosaka ndati hainayo basa ndimazvinzwa. Kuna imi Shamisa akazodiko vedwe makambonzwawo nezvake here kana kuti kungonzwa karunyine kupi zvako? Ya, pane vanhu vaiti vakamuona musi wabva pamba wewe. Saka pauchiri kumbotsvaka kuti vanzwe kuti akafamba sei. At least zvaanani vedwe. Zvaanani. Kana pane vakambomuona? Ndofunga zvinoita manje. Aiwa, don't worry mama. Shamisa anodzoka mai manje. Handizi? Ya. Vasikana, endai kamunogadzirira gogoti. Amai ndandatone stress. Mama muchandibata here pano. Aiwa, ndaraiti. Andiona mai. Saka waikwata chiva ma. Ngotingo chikazina basa rese. Chiona manje utiri pano. Chinyepedzera ngosingandidi. Ina ndokudeni. Aunyari unyeba manje baba. Manyemwera uri kuita kuti wange kamwana kanhonga switi. Sha isusu todika sha. Saka singadike ndiani? Ona manje tuhasha. Tuhasha tuka munhu ari murudo. Unodena nditi? Ita kuti unodena mudiwa. Hauskuda. Okay, kwacho unodena mudiwa. Good girl. Andiona manje. Sorry babe, anchakudeni. Okay. So anyway, kumba cheti chiyo uri kunoko. Kozvikumba zvaupinda papi futi uno. Anditi zvipanape. Isi tumota zvipanapa. Ngati zvipanapa. Usanyanyofungisisa iwo. Okay, fine kwacho. Boss? Y'all good? Manje. We vari kupisa anoenda nechimuti. We are on top. But Andy, my friend, and Vakari, this one. I got you. What's up? Okay, but sika kubvira undizive yo anoziva kuti nini I'm a straight talker. Taranya yangu sezva zvirandi. Okay. If it's about snitching to the boss about No. Far from it. Okay. Anyway, and you know kuti murume wese there's a point in life kuti unongoda kuti ama critical decisions. Yeah. And do you think kuti munhu akada kuita maybe that turn away from family utanga kuda kunzvenga from the family setup, can he be considered a rebel? A rebel? A very strong word. Rebel is a very strong word. And in any case, people are entitled to their own opinions and choices in life. Okay. Is your family this flexible? Because I know that your dad is a pastor and all that. How do you cope with that? And you being like this? Is there a problem at home? Is there a situation at home? Because, all right, in my case, it was not easy walking this road. My mom had to intervene and convince my dad that there's light at the end of the tunnel. I see your mom can't help you. My mom, that one, she's a non-starter. Zvino manje zvasipo Shamiso wacho zvoitwa sei? Kana zvaitaurwa nehama dzababa wake chiri chokwadi ka pakatoshata. Ini tete hangu sekufunga kwangu ndinoona sekuti handiti makaudza hama dzacho kuti Shamiso akafamba, saka chiri papa kwakungomirira Shamiso kuti adzoke kana kuti awanikwa, then tozofambira nyaya yake pfume. Yeah, so chiko chimboyasoitika muupenyu hwaShamiso.
ende mhepo dzacho kutenderera kwacho so choona munhu anofuma neupfumi from Norway iye wacho haasisipo. Mukati hadzisidzo mhepo dzaitaurwa namadzibaba idzi dzerufu rwababa vake. Asi ndizvozvo chaizvo. Asi ukwana zvinhu zvakufumuka kudai so zvakureva kuti zvapadhuze. Shamiso apadhuze kudzoka. Ine zvikadaro baba Anyasha, zvikatodaro zvinenge zvanaka. Nekuti amai ticharamba tichiva tichi tinovataura kuti kudii. Tinosvika rini tisingaudza amai zviri kuitika. Apa imi baba Anyasha mavanyebera. Mati pane munhu akamuona imika. Ndo kunonzi kuva nefaith Keti. Andiri kuona necondition ina amai havachada kuremedzwa nenyaya dzakawanda. Handiti? Haichokwadi, baba Anyasha is right. Imimi pane zvese zvamucharonga kana kuita. Munofanira kungoudza mama zvinhu zviri positive chete. Yeah. Ende isusu takutombofanira kutombogarira pano amai Nyasha. Kusvika amai vanyasoota sei? Vanyasopora. Because amai vari kuda kunyazosimbiswa nenyaya dzashamiso idzi. Kabata zvizvi ungosimbisana chete kana baba Anyasha. Ngatitsvagei mwana please. Yeah, sure. We'll do everything kuti Shamiso adzoke kumba. Is there a particular matter that is getting you to this point? Yeah. You know what, Kabiti? Mazwanuka, I'm just thinking about family. Settling down, say all that stuff. Icho. Chakufunga kurora. Watowana msikana anororeka in this day and age. What do you mean, BT? Vasikana vakazara vanororeka kunze uko. Maybe you also tsvaga chete. Baba, if you're sure and you're set, happy days. I'm here for it. I live for that. Vasikana vari kuizvinizvi though. They are just fake people. They want to party and they've got these fake booties and vamwe vacho vazhinji vabudirira kutsuka vakura ngemango. Any marriage has never been for me. I'm afraid of these women. Very afraid. But if you are set and you are happy, good for you. Happy days. Well done. Congratulations. Well done. PT. It's not like Daurora Mangwanaga. I'm just thinking along those lines. Kuti imagine that a family ga. Say, given my background and my family issues. I see. But if it's just about pushing, you just hide it from me. Shamwar, I'm not intending to hide anything. In fact, I want to quit it all. And what? Oh, I see. I get you. I get it. Yo. Yeah, it's not going to be easy. It's not going to be easy. And so what are the conditions? Not good. Come in. Hi Lulu. Hi Titi. Siri Makot. Long time wangoro vera kupindewe. Well, you know, college, you know. What do you say, Titi? Titi bo, well, your boyfriend is not home. I'm wambutira nepa phone yake. I wanted to surprise him, but I can go wait in his room. No, actually, I have some girl talk. So I can talk on the nogara kupu or garden because I think I need you advice on that. Oh, okay. Oh, by the way, Mom is home today. Oh. Do you want some juice or something? No, okay. I'm fine. Okay, let's go. So, what's going on? Talk to me. Oh. I've been dating my boyfriend. It's been 7 months and so I was thinking, is it time you got into marriage? Well, it depends on how you guys rate your relationship, but if it's the one, then why not? I just don't know. I'm nervous. You know my parents, how they are. Well. If it isn't my daughter-in-law, how are you, dear? I'm well, Mama. I'm right. I was actually coming to greet you. Oh, don't worry about that now, love. I'm here. So, what have you been up to? You and my son. I see he's very
opinionated these days. Part of your influence, is it? Mom, she's just here for a visit. She doesn't even know about dancing. Ah, shut it. You think I don't know her type? Now, young girl, if you are here to try and feed my son some poison to disown his family, then you'll have me to contend with. I don't take lightly to people who try and come between me and my family. And I say try, because nobody has ever succeeded. And you will not be the first. You girls have a good chat. Well, now that you're back, I think I have to leave the two of you guys. Babe, I'm going to control my papers. It's hectic back at the office today. Saka, I have to touch back. At this hour, it's almost 6. Babe, you know I'm into accounting and Mdarwanga, at this time of the month, I'm going to see. So I just have to collapse this month's figures. Then I'm all yours. Okay, at least let me escort you to the office. Okay, let me grab some papers and it. I left my bag inside the house. Okay, let me go grab it. Only me repan up. Do open up my mind. And for it. Maiwe zvangu. Asi nhai baba Unyasha, do you think we did the right thing usiya tete geti na mama viga kumboko? Kwasi wasikana hausi kuvaverengera. Handi Nyasha atoo musikana mukuru naye mai Nyasha. Even if kukanzi kwaitika any problem ikoko, anotongofona todzokera. Pane kuti isusu dai taramba takagara ipapo. Kokupamba pano pakapwanya. Asi nyaya yemuzukuru wako yakaoma shamwari. Shamiso, Chishamiso zvechokwadi. Saka muchaita sei apa kanonoka kuwanika? Nenyaya yepfuma yake kai? Inanzi tombofunga kusvika kwese ikoko amai Nyasha. Kotadi tambofambawo. Nekuti zvese zviri kuitika izvi handiti vakazviudzwa kare kumaprofita kwavakamboenda. Kwaisusu tienda kunobvunza kuti kudii? Handiti zvakataurika kare. Shamiso akanzi mupenyu ende achauya ega. Saka isusu chedu isusu kungomirira. Kumirira? Tinomirira takaita zvekuita sei nhai baba Unyasha? Izvozvi tete geti ndinovaona hangu ziso ravo ravanenge vachindipa. Vanenge vachitoti muri kuwana zvenyu hope menyu mwana wangu asipo. Zvakangooma hazvo. Kubva saka kahandika kumaprofita kwacho. Tongoenda. Handina kuti handei kumaprofita. Tinoenda kuchechi kwedu kuna pastor. Tunovaudza kuti takadzinga mwana nekuti atadza ende ari kushayikwa. Iwo mapasta unonyatsomaziva iwewe. Hai. Asi kuti tirambe takangomira moyo wangu hausi kuda. Saka alright mangwana ngatimuke tiende kupolisi. Tinonzwa kuti haufa. Izvozvo zvawakutaura izvozvo. Ndizvozvo chaizvo manje. Ende tosvika tonyatsonomavhurumutsa mapurisa iwawo. So this is it. Now you can't even go to the office with me. Come on, babe. I thought we've been through this one. You know that accounts can be draining and it needs my full attention. You have a new coffee kokoka. You know that you distract me. Don't wait. Well, you win, Kwacha. It's fine. Whatever. Anyway, let's talk about your mom. My mom? Now? Yes, now. Why is she having problems with me coming to the house these days? My mom doesn't have problems with you coming to the house. Okay, Saka, why did she say, Kutanzi, Nina, I'm coming to the house to feed you poison to disown the family? She said that? Well, in front of Tabith, you can go ahead and ask her.
Okay, babe, I'm sorry. I'll talk to you. That was wrong. Wait, is there something going on? Like, kumbonzichi kumbaikoko about me. Did you do something and maybe they're blaming me for it now? No. It's a crazy time with my parents, and nothing for you to worry about, and I'll fix that. And for now, let me go back office and once I'm done, I will call you and babe. It's okay. I love you, and Kasimiro unosi kudya? Handozozviona. Amanyasha. Waona here zvanga zvakanyorwa muwiru rababa Vashamiso? Imba nefamu mukore uno. Saka ndofunga tete vaive netest. Plus murume wacho was rich zvekudaro, handiti? Kungotiwo madhezi atizira geti. Ndo paya pataivaka kumashava paya. Ini ndakatozodzoka kunoku. Geti atoita se atodzoka pamba. Shamiso atozvarwa. Kungotiwana mai ndo vakazongotsenga zvavo mukanwa. Nyaya dzakapedza tadzongosiyana nadzo izvo. Asi aive nemukadzi kani? Aiwa, angasino. Nyaya dzemachechi dzakazonosiyana idzi. Ndo zvakamutadza kuroora izvozvo. Handi munoona zvinoitwa nevaberekiso. Chionei pamwe munhu aitoda mwana wake, zvese nemukadzi wake. Asi akaitirwa decision nevabereki. Ende zvakabva zvatochinja upenyu hwese, even hwevana. Asika unoziva zvinoitika mutsika dzedu nemagariro echivanhu. Zvinhu izvozvo hapana pazvinombofa zvakachinja. Pese panonzi paroorwa munhu, hama dzinotoita se dzinotopindira. Izvozvo izvika pamwe kudai Shamiso chaiye akatogara zvakanaka. Kana iyeyo hanzvadzi yangu, kudai pamwe chete. Aiwa ngatisiyane nezvakawanda tode kukuzviremedza. Isusu ngatingoita way forward. Way forward yakutoda kaiye Shamiso. At least izvozvo anenge ane pekugara paanokwanisa kuchengetera mwana wake. But manje this time inini ndichatochengeta iye Shamiso wacho nemwana wacho zvese. Auzive pamwe Shamiso ndiye achazochengeta dzinza rese panapa. Mommy, you look so nice. You look so beautiful. Thank you, sweetheart. I've got a date. I'm going out. Of course, silly. He's my date. Wait a minute. So you thought I was cheating on your father? No, not really. I didn't say so. Yeah, but you thought it. Well, I was just curious. Curious? Well, not as curious as I am to find out what Daniel when he comes kaka. What are they up to? Care to do me a favor? Mom, no. I'm not going to spy on Daniel. No, thank you. You know what, Faith? I used to think you were a split image of me. You've become too soft. What happened? Mom, I just believe if there's something that you want to know about Daniel, it's better if you ask him yourself. I'm sure I know because Martin is what is. Oh well, you got me there. Anyway, it's fine. I'll ask him myself. But one thing I know for sure is I don't know what it is with her. I don't know whether it's a suspicious look or her fake attitude. Whatever it is, it just gives me the creeps. Mom, really? Ish.
I just say it as it is. And, I mean, that's how I see it. Baba Jerry, uri kubva upi? Is that how you welcome your husband? Baba Jerry, pindura zvandakubvunza. Ndati uri kubva kupi? Wabuda pana pamakiseni uchiti ndikuenda pasera apo. Mapasera apo pawadzoka this time. Asina ura mzonoona shamwari dzangu. Shamwari dzipi? Dzipi? Ndabuda pana pana ndakaona baba Tanatswa. Ndikasvika baba Tanatswa varipo. And iwe you are not there. Asinotamba na baba Tanatswa chete. Ndoika ndotamba nawo. Ngazi yongo chintere kwa baba Tanatswa ongo chintere. Baba Jerry ndati uri kubva kupi? Shamwari ka siyana neni. Usado ndipedzera hasha dzako dzemadaddy issues zako. Unzwa? Wati baba Jerry? Wandinzwa. Ndakudza kuti unoona baba wako uko wakaramba. Anozwa? Ndokune ma problems ako ikoko, not with me. Yeah. Next time ukuta ribanga charo ndi. Try me. Kwanza. I know, babe. I know. Look, I'm sorry. No, you don't know anything. Are you even seeing things clear right now? Hey, sis, chill. Where's mom? Of course she's inside. Okay, Daniel, do you even know the consequences if mom had to find Chishamiso inside? Okay, let's talk about your girlfriend, Lucy. I had to look so stupid maskati in Chigarana Emu garden just because I wanted to protect your little secret. And I thank you for that. I really appreciate what you're doing. I don't need you to thank me. I want you to send it away. You know, I can't stop doing my deals, stop my life just because I want to babysit for you. Okay, Rakunzi. I will take you out tomorrow. Wait, look. Mom and Dad, they are going out tonight. So, Machingo Buddha, then you send her away. This late? Of course this late. Wakamunza this late one. Or maybe, if you're worried about her, you can just book a hotel or something and then she can find her way out, Mangwan. Okay. I'm not joking, Daniel. If you don't do that tonight, I'm out tomorrow. You are on your own. Right. Okay. Nusa Daniel ndongo kutenda nezvaunoita. Ukandichengeta panapa against your family's will. But I'm not feeling safe here too. Zvotinogona unondisiya hangu. This time, are you sure you're okay? Okay. Hauna pfungwa dzakaipa or something? Handina zvangu. Ndakanokumbira vanonditambira. Even soga. Ndinokubatsira kukumbira kwacho. Then I make sure kuti wakumba and safe. Mambozoti you are a good man, Daniel. Thank you. Alright. Unoti asabereka wangu ari kubuda manheru handiti. Saka yoga ndikutsvagira lodge handiti. Then ndosinokusiya kumba mangwana. Alright, waita basi. Ndokumbira ukafoni yako ndifone kumba, they must be worried. Alright. But apa utaurire pasi. Kuzabereka wangu achiri mukomo. Then tobataenda kana vabuda. Alright. Thank you. Aina pili. Hello? Hi, Nyash. Ndishamiso. Aiwa, taurira pasi. Please, taurira pasi. Ndangofuna kuti ndikudzoti ndiri mupenyu ende ndikuya mangwana. Please, usaudze vanhu. Just gogo nasekuru chete, okay? Alright, bye. Thank you. Gugu. Ndataura naShamiso afuna. Shamiso, kupi? Wadi kuya nefoni yacho tataura naye ndirini? Ha? Msukuru wangu kani na imeduwe msukuru wangu. Yuwi. Akufuna pafoni pangu ati ari kuya mangwana but ati ndisatomudzi bana. Kuya mangwana. Ndipe phone number dzacho dzafona nadzo izvezvi ndimfonere please Nyasha. Afuna ne private.
Nai mwari wangu. Shamiso mupenyu. Mwari kudzwa. Ari pai, ari kuita nezvei nyasha kani. Anombotaura zvakawanda uyu. Atanzokuona mangwana. Ari right. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Sorry. There you are, lover boy. I was beginning to think that I've been stood up. Well, I just had some more serious pressing issues to deal with. Like what? I thought you wanted this night to be special. I found that more you've been looking for all this while. We already warehouse 6 months ago. You don't say. Any evidence? More than that. A confession and the receipts from the police that you worked with. Oh, that bastard lost us a lot of money. Ah, where is he? In the car. Ah, bring him in. I want to look into the eyes of the men who betrayed this family. Oh, bring him in. Have we met before? Good. Then we'll meet properly in heaven. Zoitwa, mwanangu zizoendwa. Joysta, bese isu totenda. Kuti tapebuga, tichivema. Mweya wacho waipa, wakuzari.